Motokari 5 dzemhando yepamusoro dzaparadzwa zvachose mushure mekunge traki inotakura motokari yabatira moto paN1 pedyo neMessina. Pakaipa 10 Avex yatsva just after Messina before the truck stopped now one movha rikapakabrikwa nemvesi muzvuru katomiswa apa iye aibva atoreleaswa. Zviri kunzi traki iyi yanga yakananga kuBait Bridge kuti ipinze motokari idzi muZimbabwe. Mhuri yeZimbabwe kusangana zvakare panonzi pano patinokupakurirai dzese dziri kupisa pasocial media nemunyika yedu yeZimbabwe. Kana iri first time yenyu kuvawo pano, ndapota bayai apo pakanzi subscribe kana kuti follow, mobva malaika nekusharewo video rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Nofunga veinsurance vari kutsva nestresi zvaizvezvi. So motokari dzaparadzwa nemoto uyu dzinosanganisira 2 maToyota Land Cruiser Prado 2025, 2 maToyota Fortuners neToyota Corolla Cross 2025. Value yemotokari idzi inosvika mamiriyoni emadhora. Chiitiko ichi chaitika mangwanani anhasi chasiya vatyairi vedzimotokari nemawitnesi vakashamisika nekubvira kwaita moto uyu uchisiya trailer nembozha dzemotokari dzangove dota. Sekureva kwevaona zvichiitika, zvinonzi mutyairi wetraki akwanisa kumira ndokubvisa chimusoro chetraki kudzivirira kuti chisabatirewo moto. Asi chashamisa ndechekuti marimi emoto aya haana kubva mumavhiri sezvinowanzoitika pakupisa mabhireki kana kuputika kwematai. The front section of the trailer was already burning before the wheels caught fire, raising questions about the actual cause of the disaster. Firefighters responded to the scene but were unable to save the vehicles as the fire had already consumed them by the time they arrived. Sezvineiwo hapana akuvara pachiitiko ichi, but the financial damage is significant.